handisi kuchallenge hai zvakanyanya, but hamukwanisi pamuri makaplay a very big role, but when it comes to economic development haisiri yenyu. You need to relax. Toramba tichishupika tichizinyatsoziva kuti pane problem. We must deal with the problem. We must take this guy out. Tikazviorganiza zvakanaka kuti tizviorganize, even nyanga zvikana no pane maseya o anopindira mukati anoita sese, tikazviorganiza chaizvo. Kulian TV atibatike zvechopu. Makadiwa vana veZimbabwe, zita rangu ndinonzi Mushakashaka, ndo zita rangu, ndiri kuno South Africa. Ndateerera mavoices enyu vana vaZimbabwe pachannel iyi. Chatiri kuita apa, tiri kudiscussa problem. Ndo zvatiri kuita. Tiri kutaura nezveproblem kunyanya, hatisi kutaura nezvesolution. Kuti toita sei? Mundarageza aita solution. Ndone solution ita mundarageza. Tinofanira kumira naye. Right? Ndine zvinhu zvitatu zvinoda kutaura nezvazvo. Chekutanga ndoda kutaura nezvaMnangagwa. Chechi2 ndotaura nezvearmy yeZimbabwe. Chechi3 ndotaura nezvefear, inonzi fear factor muupenyu hwemunhu. Ndodzokera kwokutanga, Mnangagwa ndiye enemy number 1 yeZimbabwe. Emerson Weah ndiye enemy number 1 yeZimbabwe. Sei ndichidaro? I might be wrong, mundicorrecte, but ascendance yepower yaRobert Mugabe kuti aite president, it was through Mnangagwa. Haasiri iye munhu afanira kutonga Zimbabwe, Robert Gabriel Mugabe, but akashandisa Mnangagwa. Tine vanhu vakaita sana Herbert Chitepo naLilbert Takawira, Josiah Magamba Tongogara, vakalead the struggle kuti Zimbabwe ive independent. Ndo vanhu vafanira kutonga Zimbabwe ivavo. But Mnangagwa ndiye akaita mesi dzese dzekuti Robert Mugabe aende into power. So Mnangagwa was a loyal boy to Robert Gabriel Mugabe. So I'm awe. Robert Mugabe owed this guy something. He had to repay him. I might be wrong in terms of history, but he and I fanele take over from Mugabe. Mugabe anakirwa nechigaro. Okay, toti anakirwa nechigaro kana kuti akaona kuti uyu haangagoni kutonga nyika. Akazi ngaakuda think otherwise and plan otherwise. Mnangagwa hazvina kumufadza because vangawirirana kuti iye was supposed to take over.
zvanga zvakuitwa naMugabe nemukadzi waMugabe yanga tova betrayal to what they agreed. Right? Mnangagwa ndati nini from the point ndeyekuti is the number one enemy yeZimbabwe. Violence yese yeZANU-PF ndi Mnangagwa is the kingpin. Gukura Windi 20,000 Ndebele destroyed, killed in Matabeleland ndi Mnangagwa. Ngati nini lepo takawira Herbert Chitepo ndofana kuti wana Josiah Tangugara ndofana kutonga Zimbabwe, but hawana kutonga Zimbabwe through Mnangagwa. Ini ndati ndonzi mushakashaka. I'm here in South Africa. Ndiri kuno. I was a student at Kwekwe Poly. Ndinomuziva murume wacho. I know him. Paakadyiwa anga asingatodiwi kwake constituency yake Kwekwe hapana yemuda. Akasenda mapetrol bomb kuna Blessing Chibundo achigara kuFishley if I'm not mistaken. Amutumira mapetrol bomb. PaZANU-PF pa ino achikawa mapoto adyiwa my elections. So this guy haasi mutungamiri wenyika. He's a thug. He's a killer. He's a murderer. Haana chaanogona kuita in terms of economic growth yegovernment yeZimbabwe. Sorry, haana chagona kuita. He's there for power nekuluta kwaari kuita maresources enyika. So he is the number one enemy yeZimbabwe. I've listened to my audios vamwe vachiti zvazodai mabumbwa chichi. Let's deal with Mnangagwa first. Let's oust him. Let's take him out. Let's eliminate him. Muchana kuti even ZANU-PF inochinja. It becomes a different party. Zimbabwe in a very great minds. We can take it forward. But hazvigoni kuitika kana mune type ana Mnangagwa in power vachikutongai. Hazviiti. Haana solutions to economic growth, that guy. Haana. He's a looter. Ndosakaripo paya. Hapana chimwe chaanoda kuita, is just looting. Chete vachinda. Haana kana conscience dzekuziva kuti munhu muchipatara anofanira kuwana medication. Pana mai vanoda kubatsirwa. Magesi anodiwa munyika. Mvura inodiwa munyika. Maroads anofanira kuti adai so. Vana vanofanira kuti vawane mabasa. Tiri kuno kuSouth Africa. Vamwe vedu tiri madoctors, vamwe tiri maengineers, vamwe tiri manurses, vamwe tiri mateacher. Tatiza kunyika. A great country was Zimbabwe was leadership. Ndiyo tiurayira nyika. And haana kuti urayira isusu chete, yaura even the next generation. So Mnangagwa even pa era ya Robert Mugabe ndiye munhu anga ari instrumental. Mugabe angadi akasiya kudhara but because of this guy ndiye enemy number one yeZimbabwe yatofanira deal with. Eliminate him. Yes, vamwe vanoona kuti takamboziva 2017 we don't trust ZANU-PF anymore and chichi. No. I agree with you 100%. But ringava group ringava what nina leadership umunhu uyu ndio tofanira kubvisa. Even arumu ZANU-PF achanoona kuudza kuti
This guy need to eliminate him. Ndiye kingpin wezvese namwe muZimbabwe ndiye ari central to, because under power at all cost. It doesn't matter kuti makambani avhara kana kuti say, it doesn't matter. He under power, he wants power. So nini ari central. This is the guy who is central. Watinofana kubvisa tozoona kuti what comes next after dealing with this guy. Ndo maonero angu, and that's how I see it. Knox Chivera akataura akati haipindi opposition as long as system yakadai, and he's right. But system yacho, the kingpin with system iyoyo ndi Emmerson Mnangagwa. Ndakuinda kuarmy yeZimbabwe inonzi iyo ndiyo custodian yeconstitution. Yes, that's what it's supposed to be. But they're kushandisiwa, they're being used. Politics this Zimbabwe, army is central. Zvafanana naGeza iko zvino na Chiwenga iko zvino, kuti vatauro zvakutaura izvi vane backing yearmy. But army is supposed to represent is supposed to protect the people in the constitution. Ndozvafana kuitika izvozvo. But what is happening in Zimbabwe is that munhu anoda kuita ma-selfish interest ake and use the army. Oshandisa army. Ndada kupinda mupower iko zvino ndofana kuona kuti ndaenda backing yemagenerals. But ndonopa instructions kuvakomana vebasa kuti angoti zvakati bullet, angoti zvakati bullet, ndobva ndapinda mupower, which is not supposed to be the case. I see a democracy as that is not how, I mean, that is not why we went to war. Kuti is liberated. The army is supposed to protect the people of Zimbabwe. But what is happening now is it's protecting the interests in myself, individuals, a few people. Our army has been reduced to a security company. The Zimbabwe Defense Forces is now a security company. You those who are into power. They're using those guys Kwingwari in power, which is not supposed to be the case. The army of Zimbabwe is being used, is now reduced to a security company to protect the interests of a few individuals. Now, case ya Mnangagwa, it has taught us a lesson. Here is an individual arikuluta maresources enyika, arikutaura kuti hapana zvamunogona kundiita, because ane backing yearmy, ane backing yemasoja. Ndivanaoni masoja acho, vana vedu, vazukuru vedu, ihama dzedu, masoja ari kushandisiwa for these things. Magenerals ndiwo vanopa mainstructions kumasoja.
itaiso Mnangagwa hanei wakomana uri pasi anodhila magenerals because ndiwo anopa mainstruction kuti anenge adai so urayai munhu iwo ndo anopuwa mari and whatever the case might be vanokorruptiwa vari kuuraya nyika. They're destroying Zimbabwe, destroying a very great economy. Yapoketewa nemunhu one aisa muhomwe dzake. Kufa kwemagenerals anotanga iko zvino tanga wana kubva kuna na wana anzani Gunda wana they were killed, those guys. It's through this guy Mnangagwa. Those are not good. He's very good at that. Go to the economic development. But Mnangagwa in the forefront. No. We've got great minds in Zimbabwe. So nakuita tinyika ibudirire. Our malutas, mbava, makorokoza is what Geza has said. So vana veZimbabwe, Mnangagwa must go. He must go. Amuedu, please. Unofana kuprojecta vana veZimbabwe. Iko zvino muri kushandisiwa nema individuals. You're being used. Muri kusenzesewa. You're being used. Ndapedza name. Number 3. Ndoda kupinda pafie kwa vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe isusu tisine power. My citizens tisu tine power to determine our future. But because of fear, takuzvisira in the hands of greedy people. They take advantage of us. Mnangagwa and his allies, they are riding on our fear. Nyoka mebhunu kana nditsenge gama akati it's only about 500 or to 1,000 people vari kutinetsa. Tiri vanhu vangani veZimbabwe 16 million people. Okay, ngatibvisei madzimai nevana pamuri unosara tiri 8 million or maybe unosara tiri 5 million men to deal with 1,000 people. But we're afraid. I'm one of them. Tine fear factor. Because no takamirira Geza atipe signal. Atizivani pari. How old is Geza? If I may ask. Kuti amire pamberi apa ataure uhoru hwaMnangagwa. How old is he? I'm 48 years. Ndiri kuiteyo. What am I doing about it? Takatiza nyika tiri kuno South Africa. We are waiting for a miracle to happen. We are waiting for somebody to come and rescue us. We are cowards. Ivo vanageza naMnangagwa, they went to war to liberate Zimbabwe. Vaka risk their life. They risk their life, these guys. Did a very great job. Vamwe vakafa havatombozikamwi izvezvi. Unknown soldiers vakafa makasurvive. But these guys
vakatipa independence. When it comes to economic development ya 10 yedu isusu. I'm saying this even kumaobvious kuti munoramba muchiti mimi hautonge Zimbabwe unasina waona. It doesn't work like that. You did your part. Kana dei anga iri nguva yedu isusu maybe tingadai takadzibatawo pfuti idzodzo to liberate the country. Maka liberate a country so that tive ne independence, tive ne freedom to determine our destiny. But zvamakuita iko zvino haisiri iyo the why you went to war. Yava greediness. You went to war kuita kuti mwana mutema atenge nyika yeZimbabwe. So please, this mantra yekuti you're veteran, kana usiri war veteran hautongi nyika. Please, you need to bury that. Bury it. Orati uri mu veteran, mwana wada utenga nyika. Asi mu veteran. So I'll qualify. Nyika inotengwa nemuZimbabwe. That's what takes that forward. Handisi kuchallenge hai zvakanyanya but hamukwanisi pamuri makaplay a very big role. But when it comes to economic development, haisiri 10 years. You need to relax. Mufana kuzorora muri kumafarms kwamuri koko. Government yokuitira a fund and look out of you for a great job that you did. But when it comes to economic development, ndo issue yava at hand to develop the economy now. Hamuchakwani ipapo. This is not a Zimbabwean issue alone. Kwese. Tasai what is happening in Africa. Maka liberate nyika, which is good. Africa liberated. But what is happening now? Vana vari kutiza muAfrica vachifira oceans crossing to Europe for a better life, running away from their governments. Dzamuri kutonga imi muchiti it's not gonna be a colon again. You're very wrong. Very, very wrong. Kana wapinda unabuda, the next person comes, and then life goes on like that. Makumonopolizer. Datinini Mnangagwa atora army kuita a security company. Musatora nyika moi monopolizer. Muita company yenyu. No. Vana veZimbabwe, we are afraid. We are afraid. Tine fear. That's why we're being taken advantage of these guys. These guys are afraid. How many are we? Okay. We're backing your army. Wangani army yacho. Wangani. If somebody is to come on the platform and tell me Wangani, I will tell you divide that number by half. They're tired of this guy. So tinenge tine backing. Ma army omo tine backing inoda vanhu. Ndozvidiyo zvavanhu. But nyaya iripo ndeyekuti we have to die. Some people have to die to liberate the country. The moment that no pledge kuti matauriro akatageza aya kuti we are ready, we are prepared to die for the country. Muchaona kuti anzachi mataira now they'll back off. Because they depend on our fear. Fear they not feed them. That's why they're in power, because we are afraid to face them. We're afraid of the army, afraid of the police, we're afraid of the CIO.
vari kushandiswa vakomana vana vedu nehama dzedu, brothers and sisters, vari kushandiswa for selfish interests. They are individuals. We need to come up with a solution. We need a solution. Vanhu veZimbabwe, how old is Mdarageza kuti amire pamberi apa ataure nezvecorruption, amire nezvenenge? Okay, fine, ari kubva kuZANU-PF yacho, but isusuwo taregerera nyika. Vanhu vakafa vese vaida kufira nyika iyoyi. They wanted to liberate the country. Tsvangirai vai, he wanted to liberate the country. We let him down. He wanted to liberate the country. If you go into the streets in our mass, in our numbers, in the masses, kunomira mustreets mwamia, and tell the army and the police could shoot us, but tinokuziva kuti ndiani atishuta. We know you. I guarantee you kunofa a few people. Then what is happening now? Now people are dying in hospitals, dying of hunger, all sorts of things, killing our people because somebody says Zimbabwe is his company. We can't. Definitely we can't. We have to do something. We have to organize ourselves. Problem tatoona kuti army yedu ndio kushandisiwa. That's what is being used to suppress the people of Zimbabwe, a great nation. My resource. I'm talking here. The South Africa, I interact in Marungo. You have been staying in Zimbabwe. It's a great nation. But yatogwa nemwe munhu aita nyika yake, disrespecting my citizens. That guy is not a leader who can take us forward. Asiriye munhu watinga trust as a leader. No, he's not the one. There are great minds in Zimbabwe can take us forward. And the time party politics in Africa is over. It's over. Party politics in Africa as shandi, because when you elect a party to be in politics, and they want to build their empires. Wala kutanga wazifida iwo nemakronies are with their friends. It doesn't work anymore. It was relevant to time here. It was relevant time here. Liberation, yes. Party politics were relevant, but not now. Now it's about economic development. Azishandi zokuti ZANU-PF kana kuti ANC kana kuti Frelimo kana kuti doesn't work anymore. Mafungira angu ano Zimbabwe, but chatiuraya inyaya fear. We are very much afraid, and these guys they're riding on the fear. We are afraid, people. Tinochka. We are afraid. Tikadomera masistem in our numbers, 5 million people. Tikakomenta 2 million people, 3 million people. Tikakomenta no, we going into the streets. Mpurisa anoya achishuda munhu, msoja ano achifuda munhu, tinokuziva. We know you. Unogara ipi kwa usingazikamwa? Museyo unogara kupi kwa usingazikamwa? This is a genuine cause. It's a bad precedent to the international world. No. The governance in Zimbabwe, it has gotten
to a level iri very extreme isingatoiti kuti we cannot keep tolerating that. What's going to happen to the next generation? Toramba tichishupika tichizinyatsoziva kuti pane problem. We must deal with the problem. We must take this guy out. And iye ndo chata listen to the next people. No, vanhu vane simba. What are serious? We take you out. We respect democracy. But when a democracy yacho because hijack it has been hijacked in Zimbabwe. It has been hijacked. Vanhu varoshandisa army yedu kuti suppress. Because we are afraid. Vanhu veZimbabwe. Tikazviorganize zvakanaka kuti tizviorganize even nyanga zvikana no pane maseya anopindira mukati anoita sese tikazviorganize chaizvo we will solve the problem. Kunofanira kufiwa to eliminate this detector. Hapana kwanomhanya nenyika. They are clueless. I respect Namdarageza, I respect Chiwenga and all that, but havasi kuzogona kuti Zimbabwe develop economically. No. Havasi kuzozvigona. Inyaya yekuda kudya chete iripo. Inyaya yekuda kudya. Because vakatamba bhora vakatamba. So vaungafanira kupindawo mukati vadyiwo. But uyu anakirwa. Akuda kuramba ari pachigaro. That's why it's in all this Geza revolution and all that. I might be wrong. But vakutaura nezvekuti vada transitional government vana kuti all those promises that's good. That's what the Zimbabwe you want. But chinoisa ndechekuti kana munhu wapinda pachigaro manje unozokangamwa. Our selfish. But ngatidemonstrate iko zvino kuti vanhu tisine power. This is our moment now you could demonstrate tisine power. There's only one person unotonga nyika at a time. It's not kutonga nyika test, no, we can't. But without Zimbabwe even a good country. Nyika ine upfumi hwayo here. Munhu wese anofana kuenjoy. The next generation must enjoy. Because not takapararira we're all over the world. Like we are gardeners. It can't be. We have to stop it. Mnangagwa is enemy number one. Our army is enemy number two. Then fear. We have to deal with our fear to solve. Tigadzirisa nyaya. Tatenda vanhu veZimbabwe. Ndiyadzoka futi.